Sabu kumakadi. Tiripo makadi. Chiripo ere. Tiri kupi kwachiri nasi kuno? Tinotiri kudare kwa Nyamaropa. Alright. Mungatsanangurire muchidimbu nyaya yeMazizi kuti yakafamba sei mwana ari kunzi akapumwa neMazizi kuzosvika parufu. Chakaitika ndocho kuti vakapumwa neMazizi muri mumunda vachiitirana vabereki. Vachiti munda ndo wangu nokuti wairi mwana amai vangu. Ino vanga vasipo vakazouya vakuti manda munda more than 10 years kana 15 years. Ino vakuti ivo tikuda nzvimbo yedu. Vanomukukakavadzana kudaro. Uyo aita achitemawo, uyo akatisema kutema munda wangu. Ndo pakazoonetsana akutema ndo pakauya Zizi. Rauya Zizi masikati. Ndobva rakupuma mukomana ndotorasha mukuda kurova Zizi. Mukomana aita ainzizoni munda ndewedu achiramba iti munda wavabereki vangu. Aiwa vabereki uyo akauya ndiye aiti munda wavabereki. Uyo atakanga tapa munda manje. Ndiye ainetswa novakauya kubva kusendinari. Saka vadaro ndobva vakakavadzana ndotora shamu achirwisana neZizi riya. Achirwisana ndobva yauya Mazizi awanda. Ndokuzorova Zizi richibva rawa pasi mamwe abva aenda. Patida kunzwisa ndeyekuti uyu wamakapa ndiye anga akupumwa neMazizi. Ndiye wacho akapumwa neMazizi. Saka arova Zizi rimwe rabva rafa mamwe ndobva atiza. Ndobva aenda unoudzawo baba kuti baba uya muone zvaitika kuti ndatorova Zizi anga achindipuma. Vachisvika nguva iyo pasati papera 15 minutes kana 10 vakaona Zizi rawo ratova nehonye. Ratova nehonye? Ratova nehonye. Pasina 10 minutes? Pasina 10 minutes. Sabhuku. Chakava chishamisa. Zvakabva zvaifamba sei? Zvadaro ndokubva vanetsana ndobva vazoya kwandiri mukomana aita zvishamiso. Auya kwandiri ndikati no, chienda unotaura nababa mudiki wako nokuti baba mudiki wake ndiye akatora vanhu ava kuisa panzvimbo. Ndo maziro andakaita. Asi mukomana uyu haana kufa here wokurova Zizi? Aiwa haana kufa. Haana kufa, rakafa iZizi raakarova. Asi hapana zvimwe here zvakazoitika mushure mechiitiko ichocho? Mushure maichocho hazvina kuzoitika pane chimwe chinhu. Vachiri kungonetsana zvavo nenzvimbo kuti munda ndowangu munda ndowangu. Asi mimi sevaridzi venzvimbo kana kuti semadzisabhuku mune here danho kana kuti donzvo ramakatora maringe nechiitiko ichocho chiri kuitika chekuti mwaroramba achiti munda ndewangu ndewangu? Takavataurira nokuti varipo vachakaudza kuti nomogadzirisana nokuti baba munini womukadzi uyu ndiwe tinogara naye takamuti gadzirisa nyaya yamaiguru wako ndiwauya nawo. Saka asi haisati tanzwa chimwe chinhu.